Dieu. Mour Godwin. Dieu est assis. Manangan Zashi. Takona Linet Aspamba Arikwana Godwin Kuma 1 AM Ane pamuiri Godwin Anuramba Anoti Numbundeangu Asi Asmai Wacho Andidi Kwasabu Kashoti Naishe Munyonga Akadaru Dinoda Machowa Mune 3 Muzi 3 ne US $2,000. Godwin va à Pindrao, à Chiti, à Kawuya, na 1 AM. Kubani, à Pana Tatakaita, kana 1 day. Anodanana na Zoki, daiona message par phone. Daru Varat, dare raona kuti. Akarara na Rinet, asi, pana Zoki zvakare. Tete 1/1/2024, aite DNA to be given a letter from the office. DNA. Robert, you can tell us how to find your DNA. DNA. I got DNA. Saka panoda kuti iye mukomana aripoka wachienda mukomana airara nemwana wenyu ndeupi ndiye asipo right kana wasikuunza mukomana uyu kuti ai vaende kumadhini nhumbu ndo yake anengaizi yake kuti ndopedza mari mahara wadare amene munoti chi yatozvitonga saka tongoti zvinodiwa matyorwa madamages acho zvibviswe nekuti kana asina kuuya asi kuitayo achiramba toti uchiuya tiite madna oregera kuuya iye azvitonga handiti handisekuru wemukomana pagodwini Godwin ndakagara naye pamba semataura ndakaita zvakanii ndichiti Godwin ndamushedza arwara achikuda kubatsirawo nguva dididiki yekukohwa futi ndopaakauya ndobve takazonzwa nyaya idzi dzichibudikira asi iwewe ndiwakakudaidza zviro zvaitika pamba pangu zvinhu zvaitika pamba pangu saka iwe ndiwe unotochiunza hama dzacho kana uchida kuti ubude mudare niiwewe ndiwatinobatirira nekuti hatina imwe hama yacho yatinoziya iwewe ndiwe hama yacho zvazvireva kudaritsikatambo nohakwanitambo semamiri azvakaita nemagonera amunoita kutonga nemazivi emunoita mutemo wezimbabwe ndichifunga iye uri godhomuoni chizvarwa chenyika ino ndifunga mukaita kuti mutemo umuteere kusvika mamunza panzvimbo ino chingaita chinhu chakanaka kwandiri inewo kuti ndikwanise kumubata semanzwiro andakaita avo baba vakatotuma munhu kuba kwangu wakabayira vachiti tiri kuedza kubata Godwin sekuti vanotombotaura naye kana kuti vaimbotaura naye tiri kuedza kubata Godwin foni yake yasikuchai ari kuti vanhu vekomanaka handivasivi ari kutoti futi vakakabayira handivasivi saka munhu wakadai
Toita sei, ndio mendaka tozofona wini nichifonera wadzi wa muyamba. Shira baba zvaka ndo machimiro chiripo. Vototi ano kuti pai namba dzamwinadzo. Ndikawafone ndikawaisira pa message namba namba idzodzo. Ndikazotera mashure ndichiwafonera baba makazobata here mukomana wa maitsvaga. Anoti namba dzaka dziswiti. Kusika zvino dzangu dzacho haasi kudzidaira hadziswiti. Saka inini mukati ndiuye naye ndokuna kusati mubata wafuti. Kunzero ndinova ndichinoda kana asikana mati munondipa mapurisa nekuti kana kasangana naye muti ndoti uyu nekuti ini ndomuziva kodi awa vanomuziva kodi noziya makaoni ako uri kuita semba ini unoziziva iwo makaoni ako uri kuita semba iwe After 3 months, ukangosina kudzoka kudare nehama dzacho uye naGodfrey. Nekuti Godfrey akatobvuma kudzara kuti mwana ndewake. Nekuti takamupa kuti chienda kudare akumbira. But haana kumboita zvichireva kuti akaziva ndopedza mari yangu mahara. After 3 months, kana zvisina kuitwa zvinhu izvo, dare rinoya kutora zvinhu izvi pamba pako. Murumva mwamanyora saizvozvo kuti tirikumupa 3 months yekuti andoende kumhuri yana Godfrey yana Godfrey pa 3 months idzodzo achiita kuti mhuri iyoyo ibhadhare matyorwa kukanganisa kwaakaita ari kupi mwana wacho ari muno mandiri auya ndiye uyo mwana muzukuru wako musi mudze kuti aone muzukuru wake wacho uyu uyo muzukuru wako utare mutarisi I'm going to go to the house. Okay.
chitarisako muzukuru wako kana wapedza ndema kunditi nditarise umwana changa nechikumbiro okay right ndamutarisa ndamutarisa kuona pazvi chitarisako kumuona ndikamuona kana icho bani akafanana nani hanzisi okay. Right, it's with the back at Utah. At this point, I'm not going to be serious. I'm not going to be serious. I'm not going to be serious. I don't know what to do. I was doing. To escape, you can't go to me. I don't know what to do. I'm not going to see you. Kuti undotsvage Godfrey Godwin uchimupa mutongo wake newabereki wacho uchiwapa mutongo wavo. Failure to that, after 3 months tiri kuuya tichizotora mombe dzacho nhatu idzodzo nembudzi nhatu pambapako plus macost emombe yekuzofambisa vakomana vanouya vachidini vachizotora kuita kuti dzinenge dza mombe 4 saka uchisimuka uenda. I'm going to go to the house. My course, I think, is my course. Right.
kuzoti yefuture mwana ndero kuti mwana munoziva pano future ndimo kuzoti pale $300 right iyo ye maintenance munoenda kuyo ku major street court ndo inondopa ma maintenance kungoenda kuti naiwo sekuru wacho motora ndio wari kuhambisa chii mwana wavo varobva vachipuwa mapurisa avo vari kutaura kuti vachindomunongedza kumejasiripoti anoenda kumaintenance right then iyo yemakosi makabvisa mari yedare lasi yemasamoni masamoni iye yanga ri marii tikasi sigisi makwakaitwa angani kamu kairi which is 110 110 plus nasi makabvisa 10 last time 10 nasi 130 okay 130 is mukaenyaa